Captain Britain vopinzwa busy nevatsigiri vavo vanovasimbisa pasocial media asi vakasangana navo mureal life votanga kuvabhomba. Saka handizivi kuti muiona sei nyaya iyi guys, kuti munotsingira zviri kutaurwa nemurume uyo here kana kuti munomira naCaptain Britain. Asi ini ndofunga sekuti zvinhu zvisina kunaka kutanga kubhombana neumwe munhu masangana naye mureal life asi muchimusimbisa pasocial media. Kuti muone video mutukirwa wavaiita nekuwanzirwa kwavaiita nekutoganza kwanga uchiita munhu wacho achitoti mukatondipa mota ndogona kutomuwanzira zvakanyanya. Captain Britain kana great seven anashinda inofo munhu. Murogona kuti muwe mota kana musoti. Chise munhu checheche. Kwani great seven? Para tokuwa mota, chitoti kusele. Kwani great seven? Great two mabrain anashinda. Wamunzwa here umwe ari kutotaura background achiti hanzi chero grade 2 pabreak havana kusvika Captain Britain. Saka ndizuti muiona sei nyaya iyi guys, ndiudzewo maonero enyu. Zvakanaka here kushorana kana kuti tingati zvakanaka futi kuudzana chokwadi? Toti kudii guys? Da kuti mundiudze mucomment section, musakanganwa kufollowa kana kusubscribe. I'll see you in the next video. Bye bye.